Veteran Bomshogeza nemasupporters ake panguva ino tinoona kuti aiwa vabva vamuvha another step forward. Iri kuonekwa kunzi these guys, yes, they are trying aiwa in their full capacity kuti vakwanise kuremova aiwa mutungamiri wenyika sezvamakangonzwa even before the 31st of March protest. They were saying aiwa mutungamiri wenyika must resign immediately. Now takuona kuti havachashandisi action but vane another idea impeachment. Sanda mina mashoko atakuona pavasvika panguva inoi. Don't bo subscribe like or on the bell icon. TV nam the news okusandwa nyara chiti. Veterans leader Blessed Geza and the military backed ZANU-PF faction led by Vice President Nkosazana Chiwenga has opened a new front in their fierce succession battle against President Mnangagwa impeachment. An impeachment document against Mnangagwa by the Chiwenga faction says he is now incapacitated as he is suffering from vascular dementia, a decline in thinking and cognitive skills caused by conditions that block or reduce blood flow to various organs of the brain. Panapa, yes, we saw my pictures even pakozwa vanhu vakamaona my pictures roll out. Our Emma statements are craftiwa by these guys vari kusupporta our Vice President Nkosazana Chiwenga and Blessed Geza vachiti aiwa this is step forward yatakuita kuti tikwanise kuimpeacha mutungamiri wenyika just because vane evidence vari kusupporta yavari kubhesa navo vachiti aiwa mutungamiri wenyika vanhu vanofanira kumuzorodza. Noda kuti these guys vakutosvibisa mutungamiri wenyika zita rake panguva ino angada azorora akuita zvaakuita, but now he's being forced to sign mamwe madeals. Ari kuonekwa kunzi ari kuita kuti this economy isafe, macitizens asafe, but only the people zvakanzi zvigananda vanenge vaisvika around 35 were mentioned by Bomshogeza. Vari kuonekwa those are the only ones who are benefiting. Mbotudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu mbotudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pe this impeachment plan? Do you think it's going to be a success? Pinda comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.